Muroora! Torapo hari yamaheu iri seri kwedhoyi urashe. Mungazokuba mumbamo. Eho. Muroora! Pane maizindaba angu ari pasi pepiro. Maizindaba? Ehondi. Nezvitropo uwachepo. Ehondi. Zvasvipa. Ndowache maizindaba anyere mama. Ehondi. Waenda ere kuhuni? Taenda masikati. Oh. Muroora! Ndakati ine kuise sauti yakawanda. Makati amuti sauti yakawanda. Hazvisi kunaka baizve. Uruzwa? Kuitonga urubika nemakumbo kudai. Ndozvizwa mama. Musina zvimwe here? Urimo wasara muchana. Wedzera. Zvichadyiwa ndiani hazvina sauti baizve. Zviri kushata. Wedzera. Mati zvine sauti yakawanda uri. Hondi, wedzera. Hapana chazviri hazvo. Watini? Uri kuenda rini? Oh. Ndingaenda ndokwira nebhazi racho ati ndimira kuti mari isvike ndozoenda. Alright.